pane nhau inosekesa muri yeZimbabwe semamuza nhau awaya human rights defender anonzi Kwekweza wamuudza kuti ari muusungwa but chitiko chinoshamisa ndechekuti akapinda muusungwa ndokuti mapurisa akamuti aiwa takamuona achiita demonstration musa 27 June but matiketsi achibuda neevidence ichibuditsiwa nevakomana veaviation kunobuditswa kunzi aiwa musa 26 akabuda munyika yeZimbabwe akaenda South Africa akadzoka musa 28 asi mupurisa ari kusvika mukoti achiti takamuona musa 27 but evidence iri kuti angasimo muZimbabwe azviperi mushe sana mina masvika mudanyogwa panapa noti wasubscribe like wachina on the bell icon mabuses anyanya munyika yeZimbabwe tichipinda panapa tona munhu wamuchinzi there is no bogus regime more than the one that is running our country today. After failure on all angles, they embark on persecution against innocent citizens to drown them, their frustrations. Rogue and bogus regimes get isolated by the entire civilized world. The demand for the release of our colleagues and freedom fighters currently under incarceration will never cease until the day of their release. Tikuona aiwa panapa pana Job Waskala nevangu varike vachiti aiwa we are fighting kuti vanhu havabuditswe musungwa ndoku kuti varongobatiwa amene kuti nyika yeZimbabwe majudges acho havana kudzidza here kana kuti chii noda kuti evidence inyasoratidza kuti munhu angasimo munyika yeZimbabwe but mupurisa anga achiti takataka achibuda dikiita achiti ndakamuona achidemonstrata but evidence inoratidza kuti munyika yeZimbabwe angasimo padheti rauri kutaura tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pekutoleka professionalism chaiko kuitika munyika yedu pinda kumesection yedu musana subscribe like turn on the bell icon.